tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Hongo ndofunga chikamu chapfuura kapaya makanzwa machirongwa makachipuwa naEdwo muchiona mhepo ichibata kumudzimai akura asi mhepo iyi iri yemwana mudoko. Naizvozvo muzuva ranhasi katoda kuti titaure naye nawo muchembere. Mhepo haipo tinzwe kuti zvakafamba sei. Tinoda kuzotaurawo zvakare neveukama tinzwe kuti nhau iyi iri kumbobva kupi iri kuenda kupi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Inini ndinonzi Dorcas Chigumira. Ndakanga ndakaroorwa nemurume wangu anonzi Peter Rubaya. Taigara tiri kuChimanimani paCharter Estate. Saka murume uyu akandiudza kuseni pandakanga ndabva mimba yandakaita zvekubviswa. Zvikanzi madzimai pane akaita kuti ibviswe ndiani? Yakanga yanzi iri mumachubu. Kubva ndanobviswa kuMutare. Saka ndane dambudziko rekuramba ndichirwara nemusana ndisingakwanisi kunyatsofamba. Saka akanditi madzimai pane muenzi wangu ari kuuya pano ndine vaenzi. Ndobva ndati zvakanakai. Zvikanzi ishamwari yangu. Akauya naye iri n'anga kuri kuManheru. Ndobva asvika pamba ndobva auya kuzondimutsa akati ndauya nemuenzi wangu uyu. Ndobva ndamukawo ndobva ndaenda ndobva ndamukwazisa. Ndamukwazisa kudara akachizondichedza pangu ndega. Akati madzimai muri kuona murume uyu anorapa. Saka zvandiri kuda kuita panapa tarisaonekwa tigere kunoku. Tine dambudziko rekuti tikabata mari haisi kubatika nekuti kuno kune vanhu vanotora mari ukangotopuwa mari hauioni mafambiro ayo. Ndikati aiwa zvakanaka. Zvikanzi alright ona zvauri kuramba uchirwara. Ava vanorapa. Ndiri kuda kuti uita sei urapwe. Zveshuwa vakatora mushonga vakanditanga kundipwititidza. Vandipwititidza zvikanzi makuchitemerwa nemukadzi wake ndiye akanditemera nyora. Saka apo inini ndakanga ndisingaziye kuti ndiri kutobatanidzwa kuiswa mukati mehurombwa. Akachizoti takagara akati hanzvadzi yangu yanga yauya. Zvikanzi Tsano haikonei kugara mwana ari kumukadzi kana achinga makarambana naye. Itai kuti mwana uyu anotorwa auye agozoenda naatete vake kumba. Ndobva ndapindura ndikati aiwa kwanditi kuHarare ndokwatinodarika nako here. Tinongopinda chita sei chimutora. Zvakabva zvapera zvakadaro. Saka murume uyu akabva azopa hanzvadzi yangu mari ndisingazvizive mushure mekunge ndiye akanga amushedza. Amupa mari akaenda kunotora mwana. Akauya nemwana zuva rakasvika mwana akasvika naye kuManheru. Iye ndiye akanomutambira maMutare. Hanzvadzi yangu yakatumwa akabva aenda kunotora mwana. Anga aine 3 years ainzi Catherine. Abva aenda ndobva amutambira kwaMutare. Amutambira kwaMutare kuya akauya naye vakasvika kuManheru. Ndipo pandakamuona mwana ndichitotamba naye. Kana munin'ina wangu anga ariko auya kuzondiona. Ndakanga ndiri munhu akanga akarima zviyo. Ndobva tamuka kuseni ndikati Catherine muzukuru tinoya ndokuona. Chirega ndiende kumunda ndinoita sei? Tinocheka zviyo masikati ndinenge ndadzoka. Ndobva ndatora mafriziti anga ari mupanduro. Ndobva tatapa vana vanga vari vana vatatu. Vanga vari nemakore mamwe chete. Kwaiti wake womukadzi wake mudiki waakanga aroora. Kozouya wehanzvadzi yake, kozouya wehanzvadzi yangu uyu. Takasumuka tikaenda kumunda. Kumunda ikoko kwanga kuri kure. Kwanga kusingafambiki netsoka. Asi akaenda akatisiya kumunda ikoko. Hadina kukwanisa kucheka zviyo zvakakana kuzara kana mugoro. Zvanga zviri zvishoma shoma. Apa ndanga ndaenda nehanzvadzi yangu achienda kunondibatsira pamwe chete nemunin'ina wangu. Nguva iyoyo takaona garden boy asvika
ndichimhanya. Ndobva zvanzi ndatumwa nababa, zvanzi mwana haasi kuoneka. Ndinofunga munin'ina wangu akabvunza akati, imi nenguva iyoyi mafamba nei kuzosvika kuno nguva iyi? Zvikanzi ndatouya ndichimhanya. Takatanga kuchifamba kudzokera ikoko kwanga kwakumba kwacho. Zvaishamisa ndezvekuti pamba panga paine security fence. Gedhi raigara rakakiyiwa risina kana kuvhurwa. Saka tasvika kumba takawana murume wangu asipo, anga abuda. Vanhu vemakomboni vanga vatozara vachiti vari kutsvaga mwana. Ndakabvunza musikana webasa ainzi Mary, ndikati, nhaiwe Mary, ko mwana aenda kupi? Akandipindura achiti, nguva yabuda baba ndonguva yandisina kuzoona yandisina kuzoona mwana. Akaswera asipo murume wangu, akazouya kumanheru. Ndikamubvunza kuti, koma muri kupi? Zvikanzi ndanga ndiri kubasa. Ndikati, purazi ndanga ndaenda kuno kumapurisa. Saka nguva yoyo kwakauya vanhu vaifamba, zvikanzi hanzi musacheme, mwana uyu atorwa nenjuzu. Zveshuwa hapana munhu akachema. Mukufamba kwataiita ikoko panga paine padzi karaundi kemvura kadiki diki kakangotsika tsoka dzemwana dzakadai. Zvikanzi atorwa nenjuzu ipapa ndo paaenda. Takagara tikatsvaga kusvikira vabereki vanguwo vauya. Zvikonzi akatorwa nenjuzu. Mushure memasvondo matatu akatenga bhuru rake remombe ranga riri dzvuku, akauya naro rikaurayiwa pamba ipapo. Nyama iyoyo haina kutengeswa, zvakanzi ndeye kungodyiwa. Ana baba vangu vauya akatitakura akaenda nesu pang'anga ipapo yakanga ichinzi yandirapa iya. Ndo patakaenda nana baba tikasvika ipapo pakati ikataura ichiti, musambocheme zvenyu, mwana wenyu anouya akatorwa nenjuzu. Saka hapana munhu akachema, tese taingoti akatorwa nenjuzu. Tiri pang'anga ipapo akaenda mumba make akanotora mavhunze emoto ari pademo, akasvikotenderedza pamusoro pababa vangu. Zvikanzi tiri kukupai simba rekuti mugone kunotsvaga mwana uyu, asa ezvinei zvamumuwana asi achadzoka nekuti akatorwa nenjuzu. Saka zvakachizondishamisa mukurarama mumashure kwandaiita nemurume uyu. Takanga tichiti tikabika tinongobika tongotanga kudya. Akanga asisadye, aigara kana 2 hours akangodaiwo sadza riri apa. Ukamuti idyai aingoti ndichadya. Takambe tiri vanhu vakanga vachidya pamwe chete, asi takazozviona kuti ungagarewo here sadza kusvikira ratonhora wozodya. Akanga aine ndiro yake yemuti yakanga yakaiswa shumba pamusoro. Ndiyo ndiro yake yaakanga achidyira. Mushure mekunge mwana ashayikwa akaenda akanotenga bhegi. Akauya nebhegi iroro. Akati, ndiri kuda kuti ubvise mbatya idzi dziri mubhegi iri uise umu. Ndikati, ko iroro harisi bhegi here? Zvikanzi zvandataura ndo zvandiri kuda kuti uite. Unongozivawo kana uri mukadzi uri pamba pane murume unenge wongoteedzerawo. Ndakatora mbatya dziya nekabhegi kacho kadiki ndikadziisa. Saka ngatanga taa vanhu vanga vakugara vachinetsana ndichiti, iwe wenyatsondiudza, iwewe ndiwe wakati mwana wanzvadzi yangu ngawe. Mwana ari kupi? Taa vanhu vari kugara vachipopotedzana. Ndikati ndiri kuda kunyatsoziva kana paine zvawakaita wonditaurira
nekuti inini ndichadzokera kumba ndichinotaura kuti kudii kuvabereki. Iwewe ndiwe apa hanzvadzi yangu mari, akanotora mwana akauya naye, nhasi watenga bhegi, iye zvino waane tuckshop. Kupera kwemwedzi mitatu anga ane bottle store, akuwana mari. Saka inini ndanda munhu ari kugara achitambudzika kurwadziwa. Musoro wangu uyu waingorwadzira apa, uchipisa apa pangu apa pairwadza, kuti ndiende ndinoitawo mvura zvinoita vamwe ndinorwadziwa. Kana pari zvino ndiri munhu ane dambudziko rekuti kana ndaakuenda kunoti ndiburitsewo mvura ndiri munhu anorwadziwa. Asi ndiri kutenda nekuunzwa kwandakaita pano pana Mukanya. Ndanga ndisagoni kufamba, ndanga ndiri munhu akufamba netsvimbo, kukwidza makata chaiko ndisingagone. Asi iye zvino ndaamunhu ari kugonawo kutakurawo mvura pamusoro, ndaakugonawo kutimba pasi ndichidiridzawo kamubhedha kangu kekuti ndigonewo kudya muriwo. Ndakashandiswa mushure mekunge murume ataura kuti tiri kuda kuti tiite mari. Saka ndanga ndisingazive kuti kuita mari kwacho kwaari kuita ndekuromba achishandisa ini pamwe chete nemwana wahanzvadzi yangu. Inini ndonzi Ana Chigumira. Inini kuti ndizoenda kumba kwasisi nehanzvadzi yangu, murume wavo akaita tsaona nemotikari kwaMutare yebhazi nerori nenhingirikini dzakaita tsaona zvinhu zvitatu, mabhazi mairi nerori. Ivo mbva vabheuka vakachibva kunhingi kubhora. Akabheuka ndiani? Iye murume wasisa. Ndombva vakuvara, ndombva vafona nelendi kuTabex, ndombva shoko rasvika kupi? Rasvika kumba. Vazvanzi nababa, senguva ino unaita tengesa donje, chiendai munoona bamukuru wenyu kuti vakasara sei pakukuvara kwavakaita sei kwavakaita. Ndokuenda kwatakaita kupi? Kuchimanimani. Tasvika kuchimanimani zvishuwa takavaona variko kumba kwavo, vakatienda kucheka up tiripo nehanzvadzi yangu. Ndopa takuda kuuya kunoku tati takudzokera kupi? Kumba takuonai ezvinomava nani. Ndopa akanzi naivo ndaida kuti vanotora chikangamazai changu chiuye kunoku. Ndikati aiwa musiyei ikoko kwaHarare, munoda kumudii kuno? Zvikanzi ndinoda kumuona kuno. Zvishuwa ina ndauziva kuti vaenda kunotora mwana vakauya naye. Auya mwana uya manheru ana kudya chikafu chepamba pasisi vangu. Chikafu ichocho akarara achichaya usiku hwese. Ndikavati ndine mwana kuchipatara. Zvikanzi tinodzoka toenda. Chitangai mamboenda munobetsera amainini venyu kucheka sisi venyu kucheka rukweza. Kana vacheka rukweza aiwa mozogadzirira zvenyu moenda. Saka tichienda kunocheka rukweza kuyo takangosvika rukweza rwacho zvishoma kana 5 lita izari garden boy tatomona asvika. Asi kuniko takatakurwa nemota kuenda ikoko. Tova tazodzoka netsoka tikasvika kumba kuma2 tikana ruvanze rukazara nevanhu. Chandakatanga kubvunza, ndakabvunza kuti kona imisisi ko murume wenyu ari kupi? Pano vanhu vese vari pano, murume wenyu pana hapana. Zvikanzi handisi kuziva, tanga tiri ngori tese. Noma ndaenda kumusikana wabasa ndikati iwewe, asi ndiwo ndanda kutakura mwana ukanzi iwewe uri pano ndionochengeta mwana. Ko mwana wacho ari kupi? Ndikuda mwana pano. Musikana yakati aiyo sisi nini pano mwana pabva baba panapa ndopandashaya mwana. Ndikati aiwa taura kuti baba ndovakatakura mwana, kwete kuti pabva baba pano ndopandashaya chi? Ndopandashaya mwana. Ende gedhi renyu iro aripindwe nemunhu. Munhu akauya asiriwa pano anotaurwa naye ari kunze kwegedhi, hapindi muno mukati. Kiye papo inogara yakanwa. Hakuna anobvumirwa kutamba kunze kwegedhi. Saka
ko mwana uyu abuda aenda nekupi mwana kwaenda netsoka dzemwana akuna kundijekera nekuti uku kune nzira yakatambanuka inopesana motikari 3 uku kune nzira kumadokero iri kuenda inofamba tractor apa paino huswa pakati mwana anotevera nzira ipi enda abuda nekupi apa kwani chitiyo chehuku apa pagedhi renyu abuda nekupi mwana uyu tsoka dzake ndiri kudziona abuda nekupi zvikanzi handisi kuziva ndikati mwana anotevera rodhi yakachena here kana kuti isingaoneki zvikanzi amene hatisi kuziva kuti zvafamba sei izvozvo tikafamba tofunga panotodarika 100 meters kubva pamba pavo kuenda pachikova ichocho chine tsime iroro chibva taona hapana mwana panongori netsoka dzake vakauya mai vamwe vaine shavire njuzu vakati mwana apinda apa takafamba mukuti mataifamba mapiripiti macho chiona pamwe makatsvairwa anzi ndopa anga ari panapa hatingamuwani kukauya mondora yaikoko ikataura kati mwana ari mumba ari muimba yepasi tikapinda vakapinda tata kuda kupinda waini nandaito nenharo dzokuda kumupinda zvikanzi nagarden boy regai ndipinda inini nevanhu vavapinda zvikanzi hamuna china asi mwoyo wangu hauna kugutsikana ndikati kuvapinda ivava indaida kupinda mukatumu kuti ndiuone kuti munei pamwe mwana ndi kumutsvaga pamwe avigwa pasi apa vatacha sei vatanhingirika taona kuti mwana tamushaya tomando yakotora baba vangu kuno baba vangu ndadzokera navo kuchimanimani ndasvika hanzvadzi yangu haina kuyanga iri ikoko ndadzokera inini kung'anga kwavakazoenda inini handina kuenda asi baba vangu vadzoka vakanditaurira kuti mwanangu ini ndaurayiwa ndikati nei baba zvikanzi ndaurayiwa kung'anga kwandaendawo ndaturikwa demo rakatsvuka pamusoro pangu hanzvadzi yako yaturikwa demo futi zvakare rakatsvuka pamusoro pangu inini ndichifa hanzvadzi yako haina mwedzi yakawanda anenge handiteera baba vakatobva vakurwara vakuita weti iri nani stop pakubuda tikauya navo kunokumba tauya navo kunokumba baba havana kuzoita sei baba havana kuzorarama vakazorwara ini ndadzoka tichidzokera unoona kuti sisi vako nemurume wavaronga kuti kudii nenhau yemwana uyu ndadzokera ikoko baba zviri kunzi ndopa vakasara vakurohwa nezvinhu vakaita kurohwa nezvinhu vakambva vatadza kutaura kuti takuroenda bhindura baba vachimva vafa asi chanetsa takabva kuchimanimani havana kundidurira kuti baba venyu vaita sei vaparara vakangoti hanzi baba vari kurwara anomubhindura hospital ndivatakwira takagara muharare kumatapi kwekugara kunaime handeika toda kunosvika mubhindura tione baba zvikanzi tichaenda sho tikatenderedzwa nebhazi raenda nekwamusana uko kutendera kuzosvika mubhindura wausiku tasvika mubhindura usiku tobva tarara apo baba vangu vangu aparara vatiita sei vatovigwa tichizosvika baba yambo vaita sei tikatoona vanhu vakutoparara baba vakavigwa ari nesuwo saka imimi maitadza kundiudza kuti baba vangu vashaya chirudzi imimi ndimi mukwasha motadza kuuya kuti musangane nababa vedu vaparara takagara avasisi vakazodzokera nemurume wavo kunhingirikini kwamutare vadzokera kwamutare uko vakazouya manje ivo vakarohwa vakasviba vaine mava rakasviba kunge nhingirikini tirauza sisi vangu ari apa nhamba zvokurohwa kwanga vakaita nemurume wavo vakati iniungu handichaita sei handichadzokeri takagara zveshuwa mukana pataigara sisi vedu yatakanongedza kuti vanhu muroya imi muri muroyi mukutitambudza imimi mune zvamakaita here imimi kuti mutitambudze makaromba kupi zveshuwa taigara tichinetsana pezera tichida kutorovana chaiko chaiko takagara tiri pamba asi nekuburikidza nokuti muprofiti watakaenda akazotitaurira chokwadi achiudza hanzvadzi yanguyo akati iwe ndiri kuona kamupupuri kari kuuya asi kamupupuri aka kasanzu kadikidiki kane nhingirikini kane shinda yakasunga kugumbo rako iri asi sanzu yakasunga kugumbo rako iri asi ndiri kuona mwana wako mwana womukoma wako asi ukaona asvika padhuze apa yangozi kwauri mvanzi asi amai imimi kune mwana ari kuchema pamakumbo penyu mwana ye makamuitei akaitwa sei mwana yeye zvikanzi aiwa mwana ye ndaive ndiinaye akapararira mupi mumaoko angu ndosaka ndikaita sei ari kungoonekwa chichema papi pamakumbo angu
tauya naye tanzi titsvage kune vanoita zveun'anga nechiprofiti zvese vakubatsirei kuti vakubvisirei magneti iri apa iyi mugone kuwana mwana wenyu akutonetsa akuda kuzorora mazviro kwazvo akuda kuzorora kana sekuru vedu vakauya pamba vakamurota vakamuka kuseni vakati ndarota mwana mudiki musikana anditi sekuru udzai yangari hanzvadzi yamai udzai baba vangu kuti ndakuda kuzorora saka tikati zveya chokwadi sekuru marota zvechokwadi mwana iyeye hatitozivi panenguva rake hatitozivi kwaakafira kana kutiziva kuti akaurayiwa nei chokwadi chaicho hatina asi akapararira mumusha mabankuru asi bankuru ivavo havana kana chimwe chinhu kana kutozombouya kwana tezvara kuti naye mana tezvara muri kufungei nemwana wenyu akapararirawo musha mangu uyai tifambe havana asi vaigona kutiudza kuti ini kana dai munhu akanotsvaga mushonga wake waanoti number 1 wake unenge uri number 3 wangu unenge uri number 1 ndozvavaigona kutiudza izvozvo zvotaimbopota tichitukanidzana mushure mokuti mwana wasisi vava akauya kwatiri vaitituka zvinhu zvisingaiti vaiti mabvisa zvinhu zvangu nokuti isi tinonamata mabvisa zvinhu zvangu zvandakaturika pamwana uyu vana vangu kunoku vamwe vakupera kufa nokuda kwenyu saka izvo zvinhu zvaititambudza tikati saka imi sisi murume wenyu akauraya kawo ndiye akatora mwana akamuisa kupi mwana iti akunzwa kuti akaparara saka guva rake riri kupi nezvaita kaa zvakatiratidze pane mapfupa emwana waitite sei timuzorodze asi nokuburikidza pano pasahwira wedu mukanya pamadzibaba ndo vakaburitsa zvese zvanga zvakagadzirwa sisi vangu vachishandiswa vachijoiniswa nemwana uyu zvese takazozizira pano kuti vanga vakabatanidzwa nemurume wavo ende vakatanga vapfungaidzwa vakatanga vapiwa chuma ichocho vachipinda mumusha vakarombeswa vachitanga kuroorwa mukati momusha uyu vapiwa chuma ichocho vakagara nacho chakazosvobvisirwa pano nemadzibaba vakazobviswa njuzi iyoyo yaigara mudumbu ravo zvichoigara mudumbu taitoti vane nhumbu namutoti imi dumbu renyu kukura kudai sondai asi hataiziva kuti dumbu iri kukura kwariri kuita chinhu chiri mukati medumbu ravo ndicho chakavhara vana vese kuti hakuna mwana achaberekwa icho ndicho chachakugara muchibereko chavo kusvikira nanhasi uno uyu vaichitambudzika vanga vasisafambira pano pemadzibaba vanga vati vakaenda guardian vanofamba nemudonzo hanzi ende mudidza ndati ini handiri kukudididzira ini toti murwere ndine maoperation 5 ari muropa rangu saka handikwanisi kuita sei kukuitirai zvimwe zvinhu makutoda kundinetsa ndo zvandaiitovaita kuti makuda kuita sei kundinetsa endai munoita zvinhu zvenyu mega zvechiwa vaenda kugadheni kwavo vachidiridza ndikaperi kadikidika kuti wawanewo muriwo wokudya dzimwe dzonguva ndonzwa tsitsi ndati mwana wamai vangu ndotora zvinhu ndoita sei ndomupa asi izvi zvakaitwa nemurume wavo indonzi munyaradzi chigumira pakaitika zvese izvi haidha handiri kuno kudarweni ivo vasikana vangu vachitaura ndo vanoziva kuti chii chakaitika zvakafamba sei ikoko asi iko zvimwe izvi paroo yangu yandakatamba inini ndakatanga kumhanya kuna mukanya kuti tiwane rubatsiro rwese rwamanzwa vachitenda vasikana nanhasi ndiri kurutenda asi pati zvimwe patava namukanya ndepekuti tasara kuti mukanya vabise zvakaiswa zviri kumba kwasisi uko vabisa tozoenda pakuti ivo sisi vacho achabetserwa kubiswa zviri pavari tobisa zviri kumba tapedza kubisa zviri kumba ndo panozoita rwendo rwokuenda kuchimanimani kuti titore marimenzi emwana asi tiri ipapo kubva pakubata kuri kuita mukanya pamwe pandiri kuzonyatsoona kuti shuwa zvinhu zviri kufamba nenzira yakanaka uyu mukwacho anga asingadayire foni yangu nokuti tatiri vanhu kuti takafonerana ka ndiye ndiri too emotional ndichimuudza zvakare kuti iwe wakauraya mwana anga asine zviro akandifonera ana kwanisa kuidaira mazuva angu andarana ndikabvunza kuti uri kudei zvikanzi aiwa tine ukama tofanira kuti titaure tese ndikati tiri kutaurei zuva ranhasi zvawakaramba kuti titaure zvikanzi aiwa kana dai makaramba baba kuti nditaure nemika asi gore rino kana gore rinoyaka tinongoya kumba kwenyu nokuti takaroora kumba kwenyu tofanira kutaura nemi ndabva ndakata foni
chikonzero chandakakatira foni ndechekuti munhu haadi kutaura neni, asi apa akadhisaidha kuti ataure neni. Saka pastage yatava pari zvino zvinamukanya ndeyekuti Mwari wekudenga wakatipa upenyu mukanya varipo saizvozvi, ndeyekuti titore maremains kubva kuchimanimani. Asi isusu tiri vanhu tisingagoni kutungamirira mhepo yamukanya, tiri vanhu tisingagoni kutungamirira mhepo yemwana, ndo vanhu vatinotevera. Kana vatiti iko zvino izvika izvi chiisai mumaoko emapurisa ka zvichienderera mberi, ane chaakabata abatwe, aiwa isusu tinenge taa very free, nokuti ivo ndo vari kutipa nzira kuti muchibva apa kana mastages itai ichi itai ichi. Zvingaitoke zvinononoka asi kufamba kwazvo tete tichikuona. Saka ndine urombo kwazvo kuti makanzwa kutsanangura kwemhepo yachona yemwana yeyu. Mwana akafa zvinorwadza, endi anotaura mapatsi akabviswa pamiri pake naPeter Rubaya, anova kubiswa maprivate parts, kubiswa maziso, kubiswa pfungwa, bvudzi nemwoyo wake, zvinogadziswa kuti vaite mari. Endi mumukwasha uyu zvinotitadza kuti anga ari mushandiwo forestry officer, anongotambira mari yakafananawo nevamwe, but nepalevel yaava pari zvino izvi zvinotidudzira kuti ane chekuita pane zvakaitika. Koita pane nguva yanda ipapo, I want to make it clear, pane nguva yekuti ndakaita resistant ndichida kunzwa kuti zvinhu zviri kufamba sei, mwana anouya kuhope kwangu. So many times mwana anouya kuhope kwangu, ndo zvinhu zviri kuzondidzora manje kuti okay, saka zvatiri kufamba nazvo zvakajeka. Kana izvozvo ndakaita 1 week ndaita kunge ndakanganwa nezvazvo, anouya kuhope kwangu. Saka inenge iri yeuchidzo. Saka ndingoti patiri kufamba namukanya ka daita gona kupedzisa zvakanaka, nokuti kwatabva namukanya ndokure, kwatava kuenda kwava pedyo. Kana kwakuda kuchengetedzwa maremains ake tine kunenge kwava pedyo. Saka pari zvino zvika izvi ndo chikamu chatava namukanya. Mukanya tiri kunzwa kuti muri kubatsira dare, tingati in short dare rakanyatsomira sei? Ya, muri eZimbabwe ndini omwe inosvikirwa namukanya, uye vanhu vari kuti madzibaba futi kuratidza kuti toita zvichiprofita futi. Nyaya iripo ndeyekuti unoita zvichiprofita nechivanhu zvese zvakaitika mudzimu wakazobata ndichinge ndichiita zvichiprofita. Saka chimiro chiripo pamhuri yakauya yokwachigumira, vakauya vachiti chokwadi tiri kuita matambudziko, vanga vane matambudziko yakawanda, vanga muchiburukidza kunzwa vese kana vaita matambudziko, vana vanga vasingaende kumabasa, ivo vakauya wacho ndopavakazonzi nemweya vakatanga kuuya ndivo vachigumira, asi vakanzi ndemotora mhuri yenyu yese kuti ndo pane nyaya yese, pane mwana ari kuoneka asi mwana uyu haana kufamba zvakanaka. Saka nyaya yakaitika tichingotaura nekungodambura muchazozvionero pamunhu sefoje, takati aisu hatingapedze nguva kuti titaure ndiisususu, asi chimiro chiripo ndechekuti mwana tichaita kuti timubatise pamunhu wacho chaiye aigara nomurume uyu panyaya dzekubatanidzwa pazvemarich wawo yemari. Saka nyaya iripo ndeyekuti mwana wetu abatiswa kudaro abva kunokurukura, akakurukura zvinhu zvese mwana. Zvinotaura bhaibheri kuti nyangwe kana zvakatsipikwa sei 35 to 40 years mwana anobuda, zvikuoneka pane nyaya yekwachigumira. Vamwe vanhu vari kutoita nga vari kuregerera mhuri yekwachigumira kuitange imba yekwachigumira imwe chete, vachivasirira. Vanotone mhuri dzakawandisa asi vari kusirira mukomana uyu ari kutungamirira dare. Zvinhu izvi ndezvechokwadi zvikuoneka nokuti handinyore kuti mweya uyu tiri kubatisa pane munhu wacho, noti pakutanga munoziva kana nyaya ichitanga vanhu vanomboita kakuramba-ramba, asi zvakazobuda zvechokwadi vanhu vakutojekerwa, vakutoona kuti izvi chokwadi izvi
mwana anotaura uye kuti akabviswa maprivate parts, mwana anotaura kuti akaurayiwa, uye ndinodzosera futi shoko pamanzwa paye pachitaura kuti mhondoro yakati ende motarisa mumba, ichokwadi ndo mama anga akavigwa mukutsanangura kwaitika, nokuti nyaya inotaura kuti mwana akavigiwa mumba pashanda maid wacho nagarden boy, urufunga wanga wapiwa utumari wanga wane imba yepasi ikoko kwavaigara ikoko. Saka mwana akamboiti vigwei akazotorwa kwasviba akasungirirwa nezvanga wakangomusungirira momune kumpusisa kwanga wakaita nomushonga. Uye ava pavakabvunziwa kuti mukuda mari here, pane mamwe mashoko yokungoti kana zvinhu zvichibvunzwa vanogona kungosiyasiya, vakanzi mimu tinofanira kuti tiite mari but iwe hauna secret. Saka secret yacho ndiyo yanga yokuraya munhu kuti mari iitike. Uye takaona futi kuti mushonga uyu unosimba zvakanyanya, nokuti vanhu vese vakambotungamirira kumashuroko vakatofa vaviri. Saka isu tikutarisira kuti tikutedzera zvokutaura mweya nemhepo yacho, takatobatana nemhepo, noti pamunhu agere kugara nomurume uyu mweya wacho uri kutosvika paari, aitofamba akakotama, anomudonzo kuratidza kuti mwana uye anga akamubereka, ezvo izvo akutokwanisa kutofamba. Saka mwana uye ari kuratidza kuti communication iripo ndeyekuti yaifambwa nebhegi yanga muchiona yaidudziro kuti ava ndowanga wakapiwa mwana asipa achishandiswa nomurume nenyora dzanga wakachekwa achifungaidzwa nemhiko dzakaitiwawo ipapo. Pane mhiko futi dzamisikidza kunzi dzakamuka pakatoitwa zvinhu zvesexi pamweya paipfungaidziwa ipapa achibatanidza simba ren'anga naiyo, kuita nokuti murume uyu paurombo wanga uripo anga asiri wake mwana uyu, nokuti chakaitika futi pamwe pasiwa futi pajambiwa futi panoda kuti nditseketudze senhau yakarebesa. Muri kuteera apa mwana uyu asati aura wakatanga amborarwa naye? Aiwa, teta varidzi munhu pavaisimbiswa pacho, pavaipfungaidziwa pacho papa ndo paisiwa nhingiriki nechamuri kunzwa chiri kuprofitwa chiri mudumbu mavo chiri muchibereko. Saka pamwe futi pangava svetuka futi panga tichibatawo mashoko, nokuti nyaya iyi yohombe vana vakatotorawo vari 2, vana vakatorawo vari 2, wekuhama yake newekuhama. Saka ipapo ndifunga uyu akaramba unomudzime yake, saka pavakatora uyu ndosaka vakazonzi vafambe vachipota vachifamba nobhegi romwana uyu nehembe dzake dzedzi, vachipota vachifamba nehembe dzake dzedzi kwese kwavanenge vari. Saka jaga iripo havana mbobvira vaita mwana, zvinoratidza kuti chokwadi mhuri yeZimbabwe munhukadzi uyu anga akabatanidzwa nemweya iwowo, nokuti haana mbobvira futi azoita kana mereje mukati mairi, aingoti akakonzewa kuti aite mereje zvakaramba. Uye futi munhu ari kunzi murume wake akaita ruchirwa akaramba kudimbura muchato, akati iwo hatimbofa takarambana. Patakatanga kuita matara ava aitaura kuti tasingafonirani, chokwadi akatanga kufona zvinosimba murume uyu, achifona zvinosimba pavanhu vakazoudziwa nemhepo yamukanya zvese nemweya kuti musataure naye, nokuti makaita communication naye tinokurirwa pasimba panyaya iripo, zvichireva kuti nyaya iyo vakafamba mune zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe muchaona zvakawanda mukati menyaya iyi yakaitika kwaane mazuva, asi tikuoneka kuti nyaya iri kufamba zvakanaka, nokuti kana iye mukomana uyu atanga achitanga nyaya yacho akanzi uchatosangana nomedzi zvokuti aifanira akatorwa jeri rokutoti kana dare tasingafanira kuteta naye dare, anga anyeperwa kunzi akarepa asina kurepa. Mukomana upi? Iye ari kuita dare nyara dzigumira. Alright. Zvokutoti vakati vachitochema zvokuti mukanya akatotora akati ndikuziva nyaya tiri kutonetsana noukuru womushonga uyu, ndofunga vakangonzi uya nehembe chete, ndofunga yakatetwa nasisi wacho vari kusvikiwa nomhepo, tikangonzi kuti nyaya yecommunity service. Vakatochema vasikana vese vachiuya nevana naye vanopabuda here, naye vanopabuda here. Nyaya yakanzi aiwa
tikuisa tikaona kuti takurira kuti murume uyu haasi kuendeswa kujeri zvinoreva kuti nyaya iri tinokunda kana ini ndopa ndikutoonawo panyama yangu ini kuti nyaya itoikunda nokuti izvozvi tinaye zvakaoma. Mufunge kuti munhu anenge achishanda kukambani onenedzerwa nyaya iyoyo zvotoongororwa kumakoti kuti apa panyepewawo apa nyaya akangoita akangorowa munhu cheta noti vanga vakunyepa kuti parowa munhu angaida kumurepa achinyepera munhu. Ini muri weZimbabwe ndototora kuti akanyeperwa munhu yeye nokuti izvi ndizvo zvanga zviri mutsananguro dzedu. Handicho chirongwa chetakupai ndofunga manzwa zvataurwa newacho ari kubatwa nemhepo manzwa zvataurwa vakasiyana-siyana ndonhau iripo. Pane mashoko ataurwa namadzibaba mukanya hanzi izvoni ndakanzwa vanhu vakawanda vachishamisika neshoko iro rekuti kukonza kukonza chikorekore kachinoreva kupfimba kuno kunzvimbo yeMount Darwin vanoti kukonza ukati kunyenga musikana unenge watonyadzisira vanhu vanotobata muromo kuti uri kutaura kuti kudini saka izwi rekuti kukonza rinoreva kuti kupfimba rinoreva rinoshandiswa nemarudzi pakasiyana-siyana. Ndochirongwa chitanga tinacho ticharamba tichikupai kachirongwa ichochi tichikuudzai kuti zviri kubva nekupi zviri kuenda nekupi. Munotondera zvakare mhuri yatakaburitsa iya yamumangange vari kuti haivhiyiwe inovhiyiwa. Vana vakataura kuti isusu mama vedu hatichada kuti varambe vachishedzwa panhau yemhepo. Mhepo iri kunzi ndeyefeki. Naizvozvo vanzi takutonosika protection order kubva kumapurisa uyezve tanga tati tivaendese kwaMukosanjera tisati taenda ikoko kakure. Regai timbopa madzibaba ivava zvakare basa kana vazvikonewa aiwa tichazoendera mberi takushedza Mukosanjera. Pane zvino madzibaba mumukanya handisi kuziva kuti toti chii nekuti vanoshanda kuchivanhu vanoshanda zvakare kuchipostori. Naizvozvo mukanya ndo vataakumbopa basa iroro tinzwe kuti vanorifambisa sei, vanokwanisa here kuenzanisa mhuri idzi dziri kunetsekana zvikuru kuti zvofambiswa sei. Makanzwa kave mhuri vachitaura kuti aiwa isusu zvokupenga kwavari kuita izvo hatinei nazvo, hatina chekuita nazvo, mhepo iri kureva nhema. Naizvozvo ndipo patiri pari zvino. Rangu zita Andrew Neshamba. Senguva dzese musakangane kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.